Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Yes, mawan zvamanje pane nyaya yaitika kuchivhu, nyaya yarwadza vakawanda, nyaya yavhundutsa. Ndauti ndisandapinda muvhidhiyo iri ndombotaurawo nemayouth kuti say no to drugs, zvinodhaka, kutora zvinodhaka. Ngatimboitai tichidzora volume noti pazvasvika paoma pashata. Ukaona munhu akusvika pakurova amai vake, votyoka mabhonzo, apedza kudaro ovarepa, ovabata chibharo, apedza kudaro ovauraya. Mawan pakashata. Ndapinda video clip randinaro renyaya iyi. Ndangoti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu dziri kubuda pasi apa. Nditika kana une nyaya yaunayo yauda kuripotawo futi, ndibate futi pasame number ipapo. Anditika, and let's not forget all-in-one herbal medicine. Gwenzi rikushanda, gwenzi rikuita basa, gwenzi rekuti unofanira kugara unaro mumba. Nditika gwenzi iri rinoshanda ukaita mudumbu, ukaita musoro, ukaita musana, ukaita zvironda zvisiri kupora, ukaita zvirwere zvepabonde, zvese gwenzi rinoita sei, rinoshanda. Nditika right, bata namba dzirapo idzo. Oti tabva kuna DJ Holly, tiri kuda gwenzi mazvikokota chikwapuno. Anditika nyaya iri kurema mawana, but singatambise nguva, reka tipinde munyaya yedu tinzwe kuti zvakamira sei, zviri kufamba sei. But madrugs vechidiki ngatimbosiyai, reka tinzwe nyaya yacho. No time to waste. Yes. Kureva kuti kunyudza gecho, kudzika pakadzika kuti tigobata. Muri ya Zimbabwe ndapindira ndiri mukati mekuvhakaidza. Tapindira muchirongwa poshokura segment part 1. Nyaya ndoda kutanga naye muri ya Zimbabwe. Ndakupinda nenyaya yepachifu. Paka. Chivu chiri kuti kudini? Inzwai muri ya Zimbabwe. Pane mwanakomana. Mwanakomana wandiri kutaura nezvake uyu. Mwanakomana akura. Ane makore anodarika 20. Anga achigara namai vake netumwe tuzukuru tiripo ipapa. Asi vana ava mumbereko yamai vavo vakaberekwa vari 5. Asi paine kusiyana kwemutupo wese rinoti baba. Okay. Oroshiviri pinifo vakachiwemba kirikasha. Fofo. Yata. Zvadaro mukoma KB. Mwanakomana akati kuna mai vake, mama, ndinokumbira kuti mugonipo $1. Ndoda kuenda kumashopu kune vamwe ndimunoti mbijana. Mukomana uyu aitwa zvema drugs. Aitozikana. Ndokupanzi mari yauri kutaura handina. Namai. Ende varege kutaura zvimwe zvinogona kutengwa zvichibatsira muri yese mumbasa amai. Mukomana uyu mukoma KB. Ndokubva aenda kupawa. Ndokudzoka kuma 11-12 dzeusiku. Ndovharwa dhora mai vake. Ndokubva apinda mumba. Apinda mumba kudaro, anga akabata tsvimbo, ndokurova mai vake. Ruoko rukachikoka kaviri. Ndobva aruma nzeve yavo yeku left side. Ndokubva varepa. Apedza kudaro mukoma KB, vadonha mai vake, ndokutora mupini webadza. Andizivi shona ndoda kutaura apa kuti ndingataura shona yakaita sei inogona kusvika kuvanhu. Kana tichienda kuchimbuzi, tine nzira yatinoshandisa kubvisa zviri patiri zvichibuda kusara muchimbuzi. Ndokutora mupini webadza, ndobva abayirira ikoko. Kwa amai vake. Amai ndoku mawan. Pakaipa.
pakashata. Murunza wanzi akarova amai ruoko rukachikoka kaviri, akavaruma nzeve, akavabata chibharo. Apedza kudaro kwakutora mupini webadza nekukura kwawo kwakubairira kumagaro kwawo kwaamai. Zviri zvekudhakwa here izvi, achingori madrugs chete izvi, kandi zvane mwoyo tsvina mukati izvi. Mawana, let me know what you think in comment section nenyaya iyi. Pakashata zvinhu zvacho pazvasvika zvamanje manje ka. Mawana. Mawana ngatidzose pamashure munyatsozvinzwira meka. Handizivi shona ndoda kutaura apa kuti ndingataura shona yakaita sei inogona kusvika kuvanhu. Kana tichienda kuchimbuzi tine nzira yatinoshandisa kubvisa zviri patiri zvichibuda kusara muchimbuzi. Ndokutora mupinyi webadza ndobva abairira ikoko kwaamai vake. Amai ndokutorwa kuendeswa kuchipatara chiri kuchivhu. Ndokuonekwa kuti kondisheni yavainayo inoda chipatara chihombe. Ndokutaurwa munzvimbo iyi ndokuisa kuti chimwe chipatara chihombe chiri mukati meguta reHarare. Amai vachisvika muchipatara che havana kuita nguva vachibva vafa. Kutaura kuno kwatiri kuita amai vakatoshaika nematambudziko. Inzwai mhuri yeZimbabwe. Pavana vanga vana amai ava, uyu mwanakomana uyu ana baba vake vasiri baba vevamwe vana, ende mwanakomana uyu haasi kutozivikanwa kuti vabereki vake varipi, kuti baba wake ndevapi. Mwanakomana uyu haana kutiza. Mwanakomana akaramba aripo. Kutaura kuno kwatiri kuita ari mumaoko emapurisa. Akasungwa. Hey, ndozvanambotaura paya kuti izvi hazvinei nechekuita nemweya wetsvina here izvi. Hazvinei nechekuita nemweya wedzinza here rekwababa vacho. Nekuti zvivindi zvakadaro hazvina kunaka. Ndifunge even vanosimbodhakwa vanodhakwa zvavo but kuzosvika paextend yekudai so. Aiwa zvavhundutsa vanhu izvi. Zvavhundutsa vanhu. Handiziva kuti munoionawo sei nyaya iyi. Siya comment mucomment section wotaurawo mafungiro ako kuti unoionawo sei nyaya iyi. Zvinodhaka vechidiki ndachema zvangu ndiri kukumbirawo. Ngatimboitai tichidzora volume pazvinodhaka apa nekuti zvatikuwadza chaizvo. Kuti wakazviitirei ari kuti kudini? Haana zvaari kutaura kuti adzori munhu wokudhakwa kuti akuti asingunonziko zvinozvi ndo paakutoona kuti ndo zvandakaita ndakaponda mai vangu. Pamba apa pana baba here? Aiwa, pana baba. Panogara amai nemwanakomana uyu nezvimwe zvivazukuru zviviri. Saka nyaya yemari yakanyimwa dhola ndiyo yakakonzera kakuti aende kumashops ozodzoka achiuraya amai. Kukana ari munhu anodhakwa akaregere kukanganwa zvinhu zvakaitika kuti anyimwa mari, wai akaenda kubhawa akadzoka ainazvo musoro kusvika uraya mai vake. Ya, zvakaoma. Zvinonzwisa tsitsi nematambudziko papa Isabel. Regai tinzwe kuti vedare vanoti kudini. 0713-938-538. 9 minutes to 11. Pfapfaidza ichimwe. Hey. Mazvinzwawo hanzi kana anga ari munhu anodhakwa akadi kukanganwa kuti ndambokumbira dhora. Zvese zvaitika nenyaya yedhola. 1 US dollar. Mawana. Rega ndingovhara zvangu ndichiti mayouth ngatitsvagei zvimwe zvinhu zvekuita. Ngatitsvagei zvinhu zvinoita kuti tinge tiri busy. Zvitori nani kutsvaga zvinhu zvekuita, kuswera kumastudio, kuswera uchiitawo zvimwe zvinhu zvitori handizivi kuti ungaita sei, but at least tsvaga chimwe chinhu chekuti uite ugare uri busy, pfungwa dzako dzigare dziri occupied. Nekuti patime yaunoswera wakagara usina zvauri kuita ndo time yawakutanga kufunga kuita zvemadrugs, wakutanga kuita addicted, wakutanga kuba zvinhu padheni uchitengesa zvinhu. Saka ndinokumbirawo kuti zvinodhaka. Ngatimboita sei?
ngatimbosiyai. Ndonyaya yanga ndinayo yemukomana wepachifu akaurayira amai vake, akarepa mai vake, akavarova mai vake nepamusaka pe$1 US. Mawan. So thank you very much for supporting. Thank you very much for watching. As for me, DJ Holly, and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Tosangana video rinotera.